ndoda kuti tingodzidzisana pamusoro pezvinhu kunyanya izvo zviviri izvi. Takatarisana mascriptures ataverenga. As you are watching me right now, ndine munhu wokuti izvo zviizvi akagara utano hwake akarasikirwa nawo. Izvo zviizvi akagara mari dzake arasikirwa nadzo. Izvo zviizvi akagara mhuri yake chaiyo, marriage yake ine zvinhu zvaaimboita, mazuva amakachata, mazuva amakadanana, rudo rwaipfuta mumba, zvinhu zvichiendeka. Uchinyatsonzwa kuti tikapedza mazuva ekurarama kwedu till death do us part, tichifara nenzira yemafarire iwayo, zvinhu zvedu zvinogona kuendeka. Asi nhasi tikatarisa yamisodzi yega yega, nekuti wakarasikirwa nechinhu chinonzi happiness mumba mako. Asi panzvimbo imwe chete zvekare tinogona kusangana nemumwe wokuti une mari dzaimbopinda maoko ako iwewe. Ende umwe wakatenga stendi, umwe akatanga kuvaka imba, umwe akatanga kudii, zvikatanga kuendeka, umwe akatenga mota, umwe akatenga makombi ekufambisa murod. Mari dzikatombouya muchinyatsoona kuti upenyu hwakufamba, and you would sit down and plan. But as I'm speaking to you right now, all those things are gone. Zvakaenda kupi? Kana Mwari vakambozviseta palife yako, chakazvichinjisa chii? Kuna umwe munhu izvozvi who is watching me right now wokuti kunamata kwako uri munhu aikwira makomo nzvimbo dzinenge dzino idzi waiswera uri ikweyo, kuchechi hawaitumwa kuita basa raMwari, zvinhu zvawaibata paupenyu hwako hwekunamata zvazvakakura, and even your family members vaitoti kana vakuda kuti zvimwe zvinhu zviendeke vanokupa maprayer requests ako. Umwe waitomhodzi pasta nevanhu, even usiri pasta, nekuda kwethe way you were related with God. Kune vanhu vaishumira Mwari bekuti chero akapinda munyimba yaMwari akapiwa microphone kuti aimbe, aimba zvokuti vanhu vanonzwa kuti yes. But iye zvinei zvakapinda muchechi anongogara kumashure, so haasisina the zero. Akarasikirwa nei? Umwe izvozvi izvi, as I'm speaking to you right now, you can't even kneel down to pray. Haugoni kupfugama kuti unamati, nokuti kana mazwi ekureva kuna Mwari hausisina. Zvakaenda kupi? Komisika yawakambovhura yaitengwa uchisara nedzimwe mari dzekuti kana kuma holiday waienda, kokumusha kwawaimboenda uine magrocery neine, idzo mota dzimwe dzawaimbo driver waakufamba nemakombi, zvakaenda kupi? Saka pasvondo rino ratiri kuti week of restoration, takafunga kuti isu let's go back and seek the face of the Lord. Mwari vatidzorere kwatinofanira kuenda. Mwari vatiendese kwatinofanira kuenda. Zvataifanira kuve paupenyu Mwari vatiendese kwazviri. Zvatakabirwa newakaipa Satani chaakabvuta mulife yako chidzorerwe panzvimbo yacho. Kana Mwari vakambokuexposa kuzvinhu zvakadaro, zvinoreva kuti vanogonazve kukuendesa, kukutora, kukudzorera ipapo. Right now as I'm speaking to you, kuna umwe munhu ari kutondoona izvi, nyaya yebasa wanzwa, maapplication uri kuita, mainterview uri kuita, but waimbosenza basa raitoshamisa vanhu vachitokuyemura, uchitopinza vamwe vanhu mabasa. Izvo zviri kukwira nekudzika, hapana panoita kunge pasina. Zvakaenda kupi? There is something chinoda kuti chidzorerwe palife yako. And ndozvatiri kuti svondo rino, let's focus on restoration. Ipapa ndiri kutaura newe, kune mumwe akutoti munhu waMwari ndaakutoda assistance, ndosaka ndauyawo pano kuti nditaure newe. Ukamhanya izvozvi ukahita pa inbox pedu, izvozvi papeji irori, kana kuenda pa WhatsApp rega ndikupe nhamba, ndicharamba ndichikupa nhamba idzodzi as I'm speaking, so that you can say your prayer request. Tell me exactly where things have gone wrong, ndepapi pazviri kurasikira, tibatsirane. Ndingoripo pano kundibatsirane newe. Life yako idzokere pawakanzi naMwari ndopa unofanira kunge uri. Ndozvandangosimukira kundizotaura ndiri pagomo rino. Ukana pa 0027 78 919381, ndoda kuti uinyore, ndichaitsarangura ndichidzokorora zvishoma neshoma kuti uinyore pasi. Ndoda kuti ubva wamhanya paWhatsApp pako ubva wanokanda prayer request yako kuti chii chaurikuda kuti chidzorerwe chakabiwa naSatani mulife yako. And I will be praying with you this whole weekend. 0027 78 919381. Ndichaidzokorora maybe 2 or 3 times as we go. Saka panapa manje takudzokera pane zvataurwa neshoko. Mwari ndobva vati ndichadzorera zvakadyiwa negwata kwata namuteteni nampedza chose. What the cankerworm has eaten
chakadyiwa nehwiza ndichadzorera pachinofanira kunge chiri, which means kuti chino chino achisi chino chatiri kutarisira kuwana mushure mekunge tafa paupenyu hunouya. Ah, ko kune ma promises ako. This is an earthly promise. Yokuti kana Mwari vakambokuregedza vakakupa nyasha grace dzeku experience upenyu huri nani, zvinoreva kuti kana nazvino Mwari vachine simba iroro rekukupa upenyu hwakadaro. Chishuviro changu kuti through prayer we can be able to change things. Hazvinei kuti tiri panzvimbo dzakasiyana, hazvinei kuti umwe izvozvo ari kundoona ari kuBrazil, umwe ari kuGermany, umwe ari muno muAfrica, umwe ari kuAsia, wherever you are watching me from. What I know ndezvekuti kune nyasha dzakakumirira dzinokudzorera pakosi yeupenyu yawakarasikirwa nayo. Utano hwako chaiwo, you are very strong. Chekudya chako, you would choose what to eat. But iye zvine izvi hazvichadaro. Chii? Ndiani akaba zvakabiwa papi? Kana iri mweya yakatevera life yako, kana vari vanhu vakadeclare kuti hazvibatike paupenyu hwako, kana vari vanhu vakaona zvinhu zvichiendeka palife yako vakati haa uyuyu haasimuke kupfuura paasvika, ndopatiri kuti isusu panoda rimwe force rinonzi mweya mutsvene watoda kufamba nawo. Ndo mhepo yataimba kuti kune mhepo inoperekedza inofamba newe, the power of the Holy Spirit. Rinosvika pekuti kana rakuperekedza rinotanga kurwa, simba iro rinotanga kurwa nemasimba ese emuchadenga. Unoziva kuti nenyama yedu zvatakaita izvi, kana ukatumirwa iwewe tomboti watumirwa zvikwambo, watumirwa zvidhoma mulife yako, you cannot be able to overcome, because chinhu chauri kurwa nacho ndechemweya. Unotoda umwe mweya kuti arwe nezvinhu zvemweya. Ndopapa unonzwa Jesu achiburuka gomo rimwe zuva awana vadzidzi vatadza kubvisa dhimoni pamwanakomana, zvikanzi naJesu zverudzi urwu zvinoda kutsanya nekunamata. What he was trying to teach the disciples is kune ime level yeattack isingadi physical, inoda zvinhu zviri spiritual, inoda kupindirwa pamweya. Ndosaka akati pandinoenda ndizokusiyai muri mega, ndichakutumirai the Holy Spirit to be with you, mhepo ichakuperekedzai. Now this is what I'm saying to someone. Ndinoda kuti umwe munhu abate chinhu ichi, kuti pauri ipapapo situation yauri inogadzirika. Hakuna naMwari chinonzi chinoramba. If you ask me, I've been in ministry, this is my 20th year. Kubva 1997 ndichishumira nekuparidza. Zvino zvandaona pa 20 years zvinondudza kuti kuna Mwari vanopindura. Kuna Mwari vanonzwa, ende kune ma situation anochinja. Zvekuti munhu anoti ndakazoti ndazoita mwana, zvino mwana achadi kuya. Umwe akazoti kubva zvandakarorwa kubva zvatakachata mwana hatichabati. Zvese izvi I've seen people going 5, 6, 7 years and God answering them. Saka handisi kutaura zvamwari wandisingazivi, ndiri kutaura zvamwari wandinoziva. Anopindura, anochinja masituation evanhu. Saka ndiri pagomo panapa nhasi ndiri kungonamata nevanhu vane maprayer requests. Rova painbox pedu izvozvi kana uine chaunda kuti chinamatiro, chaunda kuti chidzorerwe palife yako, chakatorwa nechisimba nowakaipa. Vamwe vakatorerwa physically, vazhinji vakatorerwa spiritually, because wakazongoona zvisisaiti sezvazvaita. Kuti uedze kutsvaga kuti chii chandakakanganisa, ona hapana. Chii chandakaita hapana nyamba? Aa, kune kumwe kwazviri kubikwa, kwazviri kutorwa. Nekuti chinhu chese kuti chitange kuzorarama panyama physically chatinoona chinotanga chamborarama pamweya, but itopiki rimwe zuva yatichatsanangurana. But ziva kuti even anorwa newe anotanga kunokurwisa kumweya. Saka unozongoona vamwe wadzingwa pabasa, hausi kuziva kuti wadzingirwe mhosva yako chai, hapana. Unozongoona mumba muri kunetsana nemurume kuti muri kunetsanirana nechicha, unonyatsoshaya kuti chii nyamba? Aa, kune masimba aripo pakukubvutira mufaro wako, pakukubvutira zvinhu zvawakanga uinazvo. You know, these forces are operational. But chandinotenda ndechekuti Jesu isimba riri pamusoro pemasimba ose. Iyeye watiri kunamata, iyeye watiri kudana kwaari, iyeye watiri kukumbira, ndiye anoita kuti zvinhu zviendeke. And as I am praying right now, ndiri panapa ndiri kushuvira kungove neumwe munhu wandiri kunamata naye. If you are in mhepo inoperekedza, une mhepo inofamba newe, itakure mhepo yedenga yakazara ropafadzo, mhepo yenyasha usafambiwe.